vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndinoda kureurura kuti ndinodhiraivha mabhazi. Pari zvino ndakazosiyana hangu nazvo because takamboitawo mari taiti tikapiwa madrugs kubva kuJoburg tobva tachizouya nawo muno muHarare. Ndiri murume ndichangoti ndine makore 42 years ekuberekwa. Ndinodhiraivha mabhazi anobva muHarare achienda kuJoburg nekuzodzoka zvekare. Saka mukufamba umo ndaisatombommiswa nemapurisa ndisingambonetsekana zvachose kana kunzi chimbobvisawo mari yechioko muhomwe, kwete, nekuda kwekuti ndainge ndiine n'anga yangu yaindibatsira. But pari zvino n'anga iyi yakashayika. It was last year muna September. Sekuru ava ivo vainge vachigara kuEpworth, saka vainge vaine mhiko dzavainge vakandiitira. Zvino mushure mekunge vazoshayika, zvinhu zvangu zvakabva zvachizotanga kudhakwa. Apa ndava kuona zvikwambo uye zvekare ndinorota zvimwe zvivana zvinenge zvakawanda zvinenge zvichityisa. Kunyange hangu ndava kusaita zvekutransporta madrugs, but mukomana ashe ndikutoda help chaiyo because handichatokwanisa kana kushanda kwacho. Dzimwe nguva ndinozotongoita zvekutongoshingirira kuti ko kana ndikaregedza kushanda ndichazoita sei. Mukomana ashe ndainge ndiri munhu ainge achishandawo basa rekuti rainge risinawo mari sezvamunongoziva, ndichingoshandawo ndichingodhiraivha ndisina madhiri andainge ndichimboita, but mari yainge ichinetsa. Nerimwe gore pandakaenda kuJoburg ndipo apo pandakabva ndachizodevedzwa nemwe shamwari yangu wandichati akabva achizoti ainge aine dhiri naiyewo aitawo zvekudhiraivha mabhazi. Akabva ati kana uchida mari yakawanda ndine vanhu vanokwanisa kukupa madrugs sezvandinongoita. This was after abva mukutenga motikari yake. Takatoshayawo kutoziva kutoti koyupedzisai azongogaruka atenga motikari yakanaka kudai so, ko mari yacho ari kumboiwana kupi? Izvo aiga achiita madhiri ekuti aipiwa madrugs nemamwe maNigerian then obva achizoenda nawo kuZimbabwe onopa zvekare vamwe kuHarare ikoko mamwe maNigerian. Ndakabvuma akabva azoenda neni kuHillbrow uko kwatakanopiwa madrugs acho. Ndozvataiita, but dzimwe nguva vaiuya nawo paya bhazi redu parinenge rava kuda kusimuka. Vaiwanzokutumidzira umwe mukadzi muZimbabwe anongoita sekunge aroda kubatisa, unoziva kutoti kabhokisi kako ikako kanenge kaine madrugs. Zvekare ndakabva ndachizotanga kushandisawo minamato, but ndakabva ndachizoenda kuEpworth ndokubva ndachizonotaura nen'anga iya. N'anga iyi yakandiudza kuti ndaifanira kuti ndike ndichizotsvaka mukadzi kana kuti musikana wandingamitisa. Ndainge ndagara ndiine umwe mukadzi wandainge ndichifambidzana naye, was a single mother. Ndakamunyengerera nekumupa mari ndokubva achizobatira pamoveri pangu. Mushure mekunge abatira pamoveri ndipo apo pandakabva ndachizonzi ndipote ndichimupa mushonga. Ndakamupa mushonga paakatanga kurwara achiti ainge achinzwa mabayo. Ndikaenda naye kuEpworth. Nhumbu iya ndokubva yachizobva pakatobuda kamwana because nhumbu iyi payakabva ainge atova kuma 5 months pregnant. Pakatobuda mwana asi ainge asati anyatsokukwana zvake. Ndokubva vatora vakabva vati zvainge zvisingaite kuti tinge tichienda naye mwana iye kuchipatara. Vakamutora vakati taifanira kuti tinge tichizoenda kuRwizi. Takatobuda tikatopinda mumotikari mavo. Mwana uyu tainge takamuisa mubhaketi. Mukadzi uya vakamuti ange achizosara achibatsirwa nemudzimai wavo because zvainge zvisingaite kuti iye ange achizoona apo patinenge taenda kunoradzika mwana wacho. So takangobuda mukoma, but hakuna kana kure kwatakamboenda. Tikabva tachizonozadzikisa dzimwe mhiko dzacho musango, ndokubva tachizobatidza moto musango imomo. Tikabva tatanga kupisa kamwana kacho ikako. Takamupisa mwana uyu kusvikira rangova dota. Vakabva vachizotora bhaketi riya vakabva vachizoisa dota riya mubhaketi. Ndokubva tadzokera. Vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka after 2 weeks ndiri ndega nekuti vanenge vandigadzirira zvinhu zvangu. Ndakabva ndachizoenda ndikanotora dota riya iro ravainditi ndinofanira kuti ndinge ndichizofamba naro kwese kwandinoenda. Mukoma ndaingogara ndiine zvisecho zvangu zviviri. Chimwe chisecho chinenge chiine majuzi, hembe dzangu nesipo netowel, asi chimwe chisecho ndo chaigara chiine chigubhu chandainge ndakazadza dota. Vakanditi dota iroro rinenge richipera pashoma nepashoma ndokutochengetedzwa kwandinenge ndichiitwa
nemwana wangu. Ndakabva ndatanga kuita mari, ndainge ndava kutenga motikari ndichidzitengesa kuZimbabwe, uye zvekare bhazi rangu raitozivikanwa nemapurisa, ende mapurisa vainge vasingatomborimisi. Zvose izvi zvakaitika kwemakore 2, zvinhu zvikabva zvachizotanga kuoma. Ndainge ndoti pano nepapo kungofamba ndamiswa ndatorerwa mari, even though ndainge ndisingasungwi. Kuzosvika ndichizosiyana nazvo ndava kuona kuti murodhi umu muri kupisa, asi mukoma mari ndakamboita. Then nerimwe zuva ndakatoti ndakarara, ndipo apo pandakangonzwa voice rakanditi mukai baba, mukai baba, mukai baba. Pandakamuka ndo pandakabva ndachizoona kuti mubhazi mainge muine vana vainge vakawanda. Vana vaya vakabva vachizonyangarika. Then muna 2023 pandakaona kuti zvanyanyisa, ndiri kungogara ndichingorota hope dzinotyisa, dzimwe nguva ndichidhiraivha. Ende ipapo ndo pandakazoona kuti dai kwanga kuri kunzi vanhu vanenge vakafa neaccident vanodzoswa kuti tinge tichivabvunza kuti chii chakaitika zvavakaona vasati vafa. Mukomaka tinonzwa dzimwe nyaya, vanhu vazhinji vanofira mumaaccident vanotongofa mushure mekunge vaona zvinhu zvinotyisa. That is what I have learned in this life, nekuti ndo zvakatoitika kwandiri, ndo zvichiri kuitika zvekare. Muna 2023 mukoma ndakati ndichidhiraivha, ndipo apo pandakangokaruka ndaona mwana ainge akagara pasaidi pangu. Mwana uyu akabva angonyangarika, ndikabva ndamuona zvino akaremberera pawindscreen. Ndokubva ndazomuona zvekare ainge ava nechekumberi. Ndakatombotsika mabreaks zvekuti vanhu vakatovhunduka, nevamwe vainge vakarara vakavhunduka. Ndikabva ndati ndanga ndaona dhongi, but vanhu havana kutokwanisa kutozviona kuti painge pasimborina kana dhongi randainge ndaona. Inhau yekuti ndakaona chipoko, handisa kuti chipoko here kana kuti chikwambo. Saka ndakabva ndachizoenda kune imwe n'anga. N'anga iyi yakanditi kuti ndige ndichikwanisa kubetserwa ndinofanira kuti ndige ndichizoshandisa amai vangu. Saka kana tikashandisa mishonga yacho iyoyo, amai vangu vanobva vachizofa. Then amai ivo mweya wavo ndiwo unenge wava kundichengetedza uchirwidzana nemweya wekacheche ako katakapisa ndikazoshandisa madota acho. Naye ndingazvifambisawo sei? Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Please, kana kuine vane mazano ndibatsireiwo. Zvinoita here kuti ndige ndichikoshesawo rwangu rugare ndobva ndachizopondesa amai vangu? Ndinokwanisa kupa pukunyuka here apa kana kuti kwete? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndinokwanisa kupa pukunyuka apa here kana kuti kwete? Strange things indeed they do happen in this world. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Mukomana ishi ininiwo I am a slay queen, uye zvekare basa rangu randinoita ndinoitawo zvekutengesa muviri wangu. Ndo mararamiro acho awo andinoita, but ndangouyawo pano kuti ndige ndichingopa vamwe vanhukadzi kunzouko a warning. Mainge muri mugore ra2021 upenyu hwainge hwakaoma. This was nguva iya yekuti covid, asi inini ndakabva ndazosangana noumwe murume uyu wandakasangana naye. He was a guy from Zim, but achiratidza kuti iye anogara kuDubai. Ndakasangana naye paInstagram. Ainge aine motikari yakanaka uye achirakidza kuti anorarama upenyu hwakanaka. Ndini ndakatomutanga, ndakatoshaya nyadzi, ndikazvidza kuti munhu uyu ndini ndava kutotanga kutotaura naye. Ndakamubvunza kuti naiwe ko ndingazvifambisawo sei kuti ndiwane sponsor, munhu anokwanisa kundisponsor kubva kuno kuSouth Africa ndikwanise kuendawo ikoko kuDubai kuti ndige ndichimbonawo nyika, ndipiwe mari, ndige ndichimbozorodzawo pfungwa. Akandibvunza kuti uri kuda kuzorodza pfungwa, ko chii chaitika kwauri? Ndikabva ndamunyepera kuti ndainge ndichigara nemurume uyo aigara achingondishungurudza siku nesikati. Akabva ati it is okay, I'll get back to you. Ndakafara chaizvo ndichiti aiko zvinozvo
ndainge ndawanawo mukana wekuti ndinge ndichimbopindawo mumari. So ndakazoendako kuDubai. Pandakaendako kuDubai mainge muri mugore ra2022 nekuti ndakaita nguva yakati rebei nemurume uyu tichingotaura chete. Ndasvika kuDubai kuya ndakabva ndachizotanga kugara mune imwe hotel yainge iri fancy, ndichiendeswa kumarestaurant ndichinotengerwa hembe nezvinhu zvose zvandainge ndichida. Ndikati wow, this is paradise. Asi mushure memazuva matatu mukomana uya akabva ati kwandiri, tine VIP party ende vanhu vacho vanhu vane mari, maarabs, mabillionaires, saka vanoda a special entertainment. Akabva ati aikwanisa kundipa mari. Ndikati mari? Akanditi 10,000. Ndikati shuwa here ndipe? Akanditi hazviite kuti ndige ndichikupa iri cash, asi zvandichaita ndichaorganize throughout the day. Saka zvavanoita manje ndezvekudai. So ivo vane vanhu vavo vavanenge vainavo either kuSouth Africa but maIndians kana kuti kuZimbabwe, saka vanongotumidzirana mari just like that. Hamene kuti vanozozvifambisa sei, but amai vangu vakatoenda vakanokolekta mari which was $10,000. Amai vakabva vati yo, saka kuDubai kwakanaka chaizvo, unoreva kuti kungonogara kwemazuva mashoma watowana 10,000. Ndikabva ndati mama kuno kune mari, because mari yandichange ndichizoshandira pamwedzi it will be $5,000. Saka murungu wangu ndamuudza kuti kumusha ndine maproblems andinawo, chingogara wandipa mari yacho in advance, ndokubva andipa iri 10,000. Saka it means kuti mwedzi unoyu nemwedzi unotevera mama ndinenge ndisitomborina kana mari. Asi amai vakafadzwa nazvo, vakabva vachizoenda kune muIndia wandakavaudza kuti kana mukaenda pakati mukanomupa kodi iyi anobva akupai 10,000. Vakapiwa 10,000 cash. Vaita kubvunda pandakavafonera vachiti mwanangu handisati ndakambobata mari yakawanda kudaro. Vakaenda nehanzvadzi dzangu vakanotora mari iyoyo. Ndiyo mari yatakazoshandisa kuti tinge tichizotengawo stand. Pose apa tainge tichitongoitawo zvekutongoroja. Pari zvino ndichiri mubishi rekurwidzana nekuti ndinge ndichipedzisa kuivaka, nekuti imwe mari yacho takazoishandisa tikabva tachizovhura business iro rinoranwa nehanzvadzi dzangu. So ndakafara chaizvo mukoma kuti ndatokwanisawo kutotengera amai vangu stand. Ndikati chero murume uyu chero zvaada kuti ndige ndichiita ndinozviita. Musi wepati zuva racho rakati rasvika, ndokubva tachizoendeswa kupati kuya. Ndakaona kuti kwainge kuine vamwe vakadzi vakanaka mukomanashi vekuZimbabwe, maSlay Queen, maSouth African nemanigerian. Chokwadi vakataura vainge vachiziva mukadzi akanaka haroorwi. Vazhinji ivavo ndakati ndakagara navo, you would just see kuti awa ndo vanonzi ma-return soldier and havatomborina kana gaye nazvo. Vazhinji vacho they were once married kutotorwa nemuchato, but unyazoona kuti because of the beauty munhu anenge akazopfuririka obva azozviudza kuti marriage haitomborina kana basa. But vose vainge vari maSlay Queen vachirarama chislay life, but havana havo kundoudza zvose. Umwe nomwe ainge angori busy nefoni yake. Then umwe nomwe akabva achizotanga kutorwa nemuArabian anenge akuchiva. Murume wandainge ndiinaye akauyawo akabva achizonditora, ndokubva achizondirakidza umwe muArabian ainge akapfeka garments rewhite. Akabva andiratidza imba yacho uko kwandainge ndichazoendeswa. Ndikati zvose zvakanaka, asi handina kuziva kuti kumberi ikoko kwainge kuine zvainge zvakandimirira. Kwamanashi ndakabva ndachizotanga kubatwa senhapwa. Ndainge ndisingazivi kuti kuDubai kune yavanoti potapoti. Painge pava pakati peusiku, varume vaya vakabva vachizondimutsa. Ndakashamisika kuti ingawani zvataenda kunorara tiri vaviri, zvandava kumutswa nevarume vaviri, chii chiri kuitika, because tainge tisina kana kumbowirirana kuti ndainge ndichazorara nevarume vaviri. Asi ndaingoziva ndiine muArabian one wandainge ndaenda kunorara naye, but vakandimutsa varume vaya vakabva vachizondipa
zvinwiwa hanzi ndokuti unge uchizodzikamisa hana yako. Ndakabva ndanwa mushure mekanguva musoro wangu wakatanga kutenderera, asi ndaitonzwa varume ava vachiti let us start the fun, vachitaurirana vachindicheka kuti ndainge ndichiri soba here. Hamenewo zvakangoita Mwari mukoma, because bhodhi yangu haina kuzobvumirana nawo madrugs aya ndikabva ndachizorutsa. Kubva ipapo ndo pandakabva ndachizoona murumu imomo muchipinzwa imwe imbwa yainge iri yeblack. Vakabva vachizondimanikidza kuti ndinge ndichitanga kuitwa nayo imbwa iyoyo. Ndapedza kuitwa nembwa yaya, imbwa iyi yakabva yachizoita tsvina, vachiseka vakabva vachizotanga kundimanikidza kuti ndige ndichidya tsvina yembwa. Ivo vainge vachiseka zvavo. Ndakachema, ndakarutsa, ndikaridza mhere, asi handina kana akandibatsira. Ndaingonzwira kure kure kuti kune mamwe marooms vamwe vasikana vaitorakidza kuti vainge vachishungurudziwa even more, because kamuchemero kacho kainge kasiri kamuchemero kemunhu anenge achinakidzwa nezvinenge zvichiitika paground, but pain chaiyo chaiyo. Ndakazopedza mazuva 3 ndisina kukwanisa kana kubuda mumba imomo. Ndakamanikidzwa kuita zvinhu zvakaipa zvandisingakwanise kutaura zvese pano. Chakandirwadza ndechekuti vanhu ivavo havana moyo. Vakauya nevana vadiki, vana mukomanashi vadiki, mushure mekunge taitiswa matest tikaonekwa tisina zvirwere. Moyo wangu unorwadza mukoma kuti ndakarara nemwana mudiki we7 years ndichimanikidzwa nawo maArab acho iwawo. Saka vakabva vachizotanga kunditora mavideos uye zvekare nemifananidzo yangu, vakandichikidzira kuti kana ukangotaura chete tinozviburitsa zvinhu izvi. Ndakabva ndachizopiwa zvekare imwe 2000 US ndokubva ndachizodzoswa kunoku kuSouth Africa. Ndakarwadziwa hangu mukomanashi. Mari hayo amai vangu vakaitora plus 2012 ndikabva ndachizodzoka hangu kuSouth Africa ndokuzoenda kumba, but ndine trauma kusvika pari zvinozvi. Handina kana kumbogara ndakapiwa counseling, ende dzimwe nguva ndakatombozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichizviisira mushonga muchikafu, but ndakati ndava kuda kuita saizvozvo ndikangofungawo mwana wangu ndikati but kana kuri kunzi ndikakomita suicide apa ndine mwana futi musikana, zviri nani kuti ndige ndichishingirira, so that mukushanda kwangu kunyange ndiri munhu anorarama achiitawo zvekutengesa muviri wake, but ndinge ndichikwanisa kuendesawo mwana wangu kuchikoro. Zviri nani kana akadzidza akaenderera mberi nezvidzidzo zvake, anozowanawo basa riri nani, haazombofi akapindwa nemweya wacho iwoyo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yambiro yangu kune vamwe vakadzi kunzoko vari kutsvaka marelationships paonline. Kana uchifungidzira kuti varume maybe vekuDubai vanokwanisa kukupa upenyu hwakanaka, you need to think about it. Chokwadi ndechekuti hakuna chinhu chinouya mahara. Usanyengererwa neeasy life. Online dating sometimes haina kunaka. Ndainge ndichizviudza kuti ndaita mari, but ndakazogumisidzira ndisisina dignity, kudyiswa tsvina yembwa, varume ivavo vachitondiseka. Ndinoziva kuti kune vamwe vanhu kunzoko vachaseka, but I really do not want kuti umwe mukadzi ange achizosanganawo neproblem yandakasangana nayo. Kana uri musikana ari kutsvaka mashuga daddy, varume vane mari, funga kaviri, usazofunga wasangana nedambudziko sei randakasangana naro, because maybe iwewe vanokwanisa kana kuzotokukidnepa votokushandisa. kuDubai vanoita iyoyo yepotapoti, ende vanenge vatori serious. Vazhinji vasikana vadaige ndiinavo ndakatoona hangu kuti vanhu vakatojairira kudyiswa tsvina yembwa kana kunwiswa weti. Ameno kuti seiko vanhu vekuDubai vachifarira kuita zvinhu zvakadaro, kushaya kuti imari yakawandisa here, kana kuti when you post my story please ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do.
happen in this world. Kana kuri kunzi wakambosanganawo nazvo, you can come to my inbox and tell me your own side of the story. Hey, pakaipa hanzi akuna chimahara basi pano pezuva. Let us try to talk about that issue in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.